Tinokukokai kumutambo watinawo kwa baba magirazi. Uyai titambidzwe chanza, uyai titambidzwe rusununguko musi wa 16 and 17 December. Munamato wekupera kwegore, munamato uri kudanwa ndudzi dzose, ungava musaravhisheni, ungava muhwisiri, ungava chii, kune vane zvinovanetsa. Uyai musi wa 16 and 17 December. Tikomborerwe nedzimai-kuru vakatumwa kuzosunungura nyika. Tinokutendai neku 16 and 17 December muri kukokwa pamunamato wekuvhara gore pamusha weLusaka Highfield, Harare, pababa magirasi. Tinokukokai pasi rose, tinokukokai ndudzi dzose, pamuteuro wababa, pamuteuro watenzi maikoro. Uya musangana nezambuko renyu, uya musangana nekupona. Kupona kwauya mumusha weLusaka. Tawanirwa nyasha. Vaya vasingaoni munodzokera maakuona, vasingafambi munodzokera maakufamba, vasina mbereko, vaya vanetseka nekutwa vakadzi kana varume nezvikwambo. Aiwa, ndivo mukanowo. Vamagirazi chikara chevaroyi, ishamhu yevaroyi, havana ukama nevaroyi. Chiremba chezviremba, chiremba tenzi maikoro, ngomo remamwe makomo, chikomo chine nhaka, musununguri wazvose. Aiwa, zvimwe hazvidi kuita zvekunzwa. Uyai muzvionere, uyai muone kubata kwaMwari, uyai muone simba raMwari kuburikidza nemutumwa baba magirazi. See you there. Dzimai-kuru vakatimirira papfumbamwe kumirira kuti zodza musi wa 16 17 takamirirwa tose tipinde pamuteuro munamato wemhenda kwenda yegore. Tisatumira vana kumamisha, tisatumira vana kuzororo tisina kupinda pamunamato. Ukaenda usina kuereswa, mamwe wakatoteiwa kuti kungosvika kwako mukati medzinza rako usangane nematambudziko mugore ra2024. Saka tinokumbira wose anzwa, wose asati anzwa, fambisai shoko. Tenzi maikoro vamirira nemunamato musi wa 16 na 17 December paHighfield paLusaka, tigokundirwa. Tenzi vanoti angu makwai, chero zvakaoma, chero zvakaita sei mugore ra2024, ndichaona makwai angu akakora. Makadini hama neshamwari kune vose vanotenda kupona kwauya 16 na 17 December. Hande yetinopona, hande yetinosunungurwa, tinochekerwa namwe nematambudziko natenzi maiko. Hande yetinopona kuno avo vanoti tinoda kupinda mudzimba, kune avo vanoti tapinda mudzimba dzakawanda taneta tichingobuda, kune avo vari kutsvaga mbereko, kune avo vari kutsvaga mabasa. Hande yetinopiwa zvipo zvedu, hande yetinopiwa zvipo zvevana, hande yetinopiwa mabasa edu. Kune avo vanoti takapikirwa kunza ufa ukaroriwa, tiri vakadzi vezvikwambo. Kuna tenzi maikuru hakuna izvozvo, vanocheka namwe nematambudziko. Chikara chakatumwa kuzosunungura nyika, kuzosunungura kune avo vanochema, vashungurudziwa nezvikwambo, avo vatambudzika nekushayiwa dzimba, vapinda vachingobuda dzimba, vari kuda zvipo zvevana chaizvo. Handei 16 na 17 December tinopiwa zvipo zvedu, tinopiwa zvatiri kuchemera, zvatiri kusvira mukati meupenyu. Kuna tenzi maikuru hakuna chinoramba. Haku 16 na 17 December kupona kwauya hama neshamwari. Hatimhanyidzanei, usawaniko uchisara mumba, usawaniko uchiti hanzi inini ndiri kuenda kubasa. Handei kwatiri kutomhanyidzana kwacho neko kuna tenzi maikuru kunoita futi kuti tigova tichiwana mabasa. Kune vasina mabasa, kune vasina vana, tigowanikwa tichiwana mbereko. Kune vane dzimba dziri kunetsa, handei